Masfera Seiko. Elisato, welcome. Long time. Long time, my people. Long time, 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 long time. Welcome, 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 welcome. Join in, join in, join in, join in. Chakabaka. Zviri kudini ko? Kunzvimbo dzese zvakadini? Zvinotamba here? So today, thank you so much for this for the stars. Thank you so much. Thank you so much. Munongotisapotawo muchitikandira pamastars. Ndiri pachallenge yemastars yandiri kufanira kuwina yepafacebook. Vakandisira mastars. I think pari kudiwa 20,000 stars. Hamenu kana ndikaisvitsa, but I'm also trying kuti ndiisvitsewo. Saka guys, show yatanga. Show yatiinayo nhasi inonzi forgive or forget. I'm going to pin my number there. Ndapina nhamba dzangu, muchanyora pandiri airtime iripo, airtime iri ti. Wonyora kuti aiwaga mai matuzvi, ndine munhu wandakatadzira mai mhosva, mai violence, but today we are not coming with the violence. Ndine munhu wandakatadzira, I wish for that person to forgive me. Amboona. So show yacho inonge yakamira yakadai. Wandinyorera, unonyora nenhamba dzemunhu wakatadzira pai pasi ipapo, ndomuhala pano pa live kuti iwe tonde, iwe Mary, iwe zviri kuzi naSamson ndiregererewo pandakakutadzira paya, pandakakutsotsa chiro kana kuti pandakakututsotsa chakadaro icho. Saka ishuwo yeforgive and forget, either forgive or forget. Mumwe unogona tadza kurogerera because unoti haina, handisi kukwanisa kurigera because chakakura chitadzo chacho. Saka it's forgive and forget. Saka ndichapina nhamba, unongonyora meseji, wanyora meseji wopina na pakadiniko 6 troni vauya. We have 6 troni vadzoka panzvimbo, havadzoka panzvimbo. Thank you so much for the stars. And now 6 troni kana vadzoka panzvimbo, tiri kugadzirisa chi nyika. So you write to us in case of those who don't understand Shona. You write to me moti ah, my mama violence, there is someone who I have wronged. I want that person to forgive me. Then we call that person when I am here on live. So I'm going to pin the number here. I'm going to pin the number here, but rambotanga tambotamba first. I'm going to pin the number here. The number you DM me, you send a message. You send a message. You send a message. 81-555-8177. So you DM me. My violence, there is someone who I have wronged. I wish for that person to forgive me. So unongosenda message wobva waisa nenhamba dzemunhu wacho nezvawakamutadzira zvacho, tofona tiri pano pachi palife. It's a very nice life. It's a very nice something chekuti we want to kuti timbotandara. Unongonyora ipapa apa, ndakatadzira nhingi, ndakamudai, ndakamudai zvandakaidai. So chimufonerai tinzwe kuti anondiregerera here. Tofona totanga tamutaurira. Saka izvizvi tirongotimbotanga tati ngurunguru, murikuona tiri mudhu yedance. Ndiri mumudhu yedance. Saka ndiri kuoneka here. Ehe, I think ana ndiri kuoneka. Let me do. Ehe, zvinonga zviri nani zvikadai. Soko ndiri mumudhu yekumboti ndimboti nguru hamukona. Saka welcome back, welcome back, welcome back. Nyaya chimbomirai mumboona kuti zviri kudiko. Chimbomirai tione kuti zvinosvika nepi. Timbotandara. iFriday inguva yekutandara tichibhuya semhuri pamuri ikweyeye kumamana, tichitandara tichibhuya izvizvi ndiri kumboedze kusosa sosa kusokosa kuti masoko aende kumunhu wese. Hamukona. Ndoda kutenda zvakanyanya kumhuri yeZimbabwe. Pandanga ndiri kuZimbabwe aiwa ndakabatwa zvakanaka. Vaese mafamilies ese pasocial media vakaedza kundigamushira zvakanyanya. Haiwa ndikagamuri chirikawo. I really want to thank each and everyone vese vari kuZimbabwe uko. Haiwa ndakabatwa zvakanaka kusatenda hoi. Ndaibatwa sezayanwe. Munoziva kubatwa sezai sezanda. Saka doti ndipoti kasongo kamwe turu ndagarisa mafuta ari kudini ari kuwanda mumwiri. Saka rega ndimboti kasongo kamwe turu. Pandiri kuti kasongo turu, iwo chinyora chinyi
Tsamba mwadi kuna tete nhasi ndakapfeka ndashaya kuti ndoisa sei bhareta saka ndapfeka riri bhurukwa mumusoro ndapfeka riri mini brief mumusoro ndashaya chekuti ndopfeke iko handina chibhoneti saka ndapfeka underwear handiri munoona bhoneti ndashaya asi underwear yekuisa mumusoro ndaiwana kuti ndiedze kuti bvudzi rangu risati waya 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 saka ndapfeka underwear mumusoro kuti zvinga zvakatyisa saka nhasi ndoda kuti turu introduction
laina chaka laina connect kune iye ma phone calls. Sorry, I gave someone my number. Okay, pano a message, few messages apinga. Okay, saga today. Okay, let me chill down. So it's okay. Connecting. Is this the one? No, it might have connected there. Saka, yeah, good. Connected. So today, nye tina yo, yaka mida kadeso. Pane vanyora so far, trukuti isusu. You have wronged someone, okay? Hello, boss. You have wronged someone, hello, boss, okay? Okay, pana ndipa number it. Regandi phone. Arikut iye haitete. Ndaka kangani sirao. Muvaki zani wangu. Asi iye aisa ziva. Ndaiti. Ndaka siwa. Mumba make. Ndo bamari. Asi ndo kumbirao. Andile gerere. Ndo nzi Monica. Okay. Let's call. Tinzwe kuti chicha kaitika. Okay. Don't see Monica, okay? Copy? Direct call. I'm not going to do WhatsApp call. I want direct. Okay. Saka, unongo wakata dziramunu. You right? Wati, anongo waskuda ira. You right? I will call any country. Hello. Hello, Magadi. Hello. Hello, Maka. Swera say. Taswera, Maswera say. Taswera, Murukuta ura ona mosha. Oh, Maka, simba eretetu. Tiripo, Magadi wo. Ndine muna, andinyorera panapa. Ati. Hey. Hello, tete. Ndaka kangani siromu vakidzani wangu. Iye aisa ziva ndaiti ndakasiwa mumba make ndaiba mari asi ndokumbiro andire gerent nonzi Monica. Yeah, alright, ndakamore gerera kare tete. Alright, pakanaka. Alright, it's fine. Okay, that ndango. Okay, so pane yapinda bhati regatiende next. Arikuti iye
Hai tete ndakakanganisira friend yangu. Ndokumbiro andiregere pane zvatakaitirana. Mubatei apo. Regatinzwe kuti chii. Sinochida kunzwa gist. Rambai muri ipapo kuti tinozwa kuti chii. Zvatakatadzirana anozviziva. Ndokumbirawo andiregerere. Alright. Handimboneti kufona. Nhasi ndo program yandinayo. Okay, cool. Okay. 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 Copy. Ari kunyora nyora ine zita kuti ndizive kuti yabva kunani because unongoisa hash name isina isina mumwe munhu. Okay, iri kunetsa namba yacho. Haisi kupinda. Alright, uya anoti iri kungoti mbii. Toda kuti tiende stage by stage. Unongosenda namba nezita rako ndini nhingi. Ndakakanganisirawo nhingi wangu. Alright, uya anoti tete. Ndokumbirawo munditaurirewo nemu ex-wife yangu. Ndakamukanganisira. Saka handichakwanisi kuona vana. Mumwe, thank you so much for the stars. Baba Harare is watching. Thank you so much, Baba Harare. Okay, dialing. Direct call anywhere, pamunoda ndinofona anywhere, direct call wherever it is, airtime we will call anywhere, we will beg for forgiveness. Anenga vabatika nawo, vasinga nairi. Hello? Hello, ma, swera sei? Takura mashara. Ta swera. Ndino itwa wawo Mosha TV. Mosha. Tiripo makadiwo. Ndineo message yenyu andinayo. Yabva kunani? Alright. Ini ndinodzi Mosha TV from Facebook. So ndine program yandiri kuita yekuti munhu anoregera munhu anonga akadii akamutadzira. Ndine message yenyu iri kuti tete, mira ndiverenge. Tete. Ndinokumbira mundikumbirira ruregerero ku ex wife yangu ari kuita kuti nditadze kuona vana vangu. Aya, shakaoma. Tetsa, nyaya munhu yakatooma. And I know vanhu vashandi judge. People already judging him, but ndokumbira mu understand the situation yanga kuti ndine munhu ushara chokwadi and kwanisi kumuregerera andikukunyepera kana kumbi and kwanisi kumuregerera ende kuti auye padhuze nevana vangu andisi kutoda. So God munhu akandidzinga. Imagine kuti akandihumiliata kundidzinga zuva rakacheka nyika namai vate vakandidzingira outside. Ndine mimba ndakakura ndine vana tu. I don't have parents and now they I had to go to the chaga kweku gara kwa madzangu. Imagine. And then umbiyo ya amwana till today hasata mbomona mwane ana kana iko keshi haka mbotumira ya kuti mwana kana tijitenge kana diaper kana napkin za but akudala akuda kuzona wana ano za watu wano chiki wano jgei ano za watu wano peke go aruda kuona wana wakunga kutu wano chiki wano peke. Alright, inani kwanisi kuregera munhu akadaro ende kuregerera katete ndoda kukudzai chinhu one thing. Anofanira kuratidza my intentions ekuti his story handitika haangofoneri okay. Reason why ari kunyora message koko is because kuno akashouga akatuka hama dzangu dzese nhasi akuda kukusenda message pa Facebook. Azvishandi tete, azvitomboshandi, ne handikwanisi. Ende kana ndichimuregerera ka, it's going to take time. Because vana ndokuchengeta vega. Uyu mucheche hatomuziva, hatorina kana birth certificate nokuti baba vacho he took no interest in his own child. Saka auda kuti ndimuregerere achitadza kumuuya kuzoita simple thing. Sege kutorisa the baby man. Chinhu chisingadi mari, chisingadi chii. It's almost a year. Mana wangu ari kunokwanisa gore two. But he's not bothered. Saka ndomuregerera chingagaroko. I think pamwe ari kuteerera ari kuzvinzwa. Because forgiveness comes from the heart.
So we can't say force akuti forgive, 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 forgive. Kana muri kuona moyo wenyu uchita usikukwanisa kuregerera. Because show yangu inonzi forgive or forget. Saka kana musikukwanisa kuregerera, then do you. But let's take for example, I really understand where you're coming. I really understand where you're coming. Okay, so what I ndokumbira mbota. So what is the best chavanga ita if he comes and talks to you vakatanga kusangana because you have children on the ground. Saka you have to meet halfway. You know? Saka ina ndinga push munhu to forgive, forgive. But kana muchimpasa kuzomeet halfway for the sake of the kids, kana ataada kuregerera, then zvinonga zvakadaro so. Vari kufona ndati munoita zvekutexta. Varukufona, munoita zvekutexta, because munoita zvekutexta, just text the number, musaita zvekufona. Alright, it's okay, dear. But ndangoti ndideliver message yandiri kuverenga panapa. Thank you so much. Okay, thank you, baby. Masora sei? Masora sei? Itai zvekutexta. Musa phone, just text the number. Okay, pana arikuti moro itete ndakakanganisirawo sawira wangu ndokumbirawo mumufonere muti hanzi namai dambudzo ndiregererewo pausawira kwedu. Okay, let me call namai dambudzo ndiregererewo pausawira kwedu. Let me copy, I'll call direct. Okay. Nyorai kuti tinyatsoziva musoro wenyaya munotirovesa imi. Nyorai munyatsotaura kuti makakanganisirana chii kuti nditaure ndichiziva kuti ndikumirire. Okay. Haisi kuita, haisi kupinda. Namba yacho haisi kupinda. Mai dambudzo, namba yenyu haisi kupinda. Iri kungoti kwerr yoti tsva. So okay, we are kuti it's your panel friend watching your life. Okay, it's fine. Ndinonzi free. Okay. Panati oyo. My name is okay. I saw your profile. I didn't know any social media. Tiri kuita pano. Okay. Rega ndiverenge apa. Yes, Mosha, ndakakanganisirawo ex-friend yangu. I hooked her up ne the guy ainzi Simba. Vakadanana. Saka vakazoudza Simba kuti apfeke kondomu. Cause the girl was HIV positive. Okay. She should told me her status in confidence. Okay, yes, Mosha, ndakakanganisirawo ex-friend yangu. I hooked her up with the guy ainzi. Okay, ratichataura masiza. Vakadanana, saka akazoudza the name the guy wacho kuti apfeke condom because the girl was HIV positive. She told me her status in confidence, but I told the guy manch because I cared about him. He was more like a bro to me instead of Simba. Okay, instead of the guy to just protect himself. Hapana hapa masirimu. Akazo ita ma screenshot showing my friend. The friend didn't confront me, but she just kept her distance. I lost a beautiful friend. And ndoda kuti the person andire gerere. I love her so much, but I lost a good friend because of my big mouth. Ndaiti ndogona kune the guy. I never wanna talk to you in my life. Okay, ana kuisa number but arongoti ndiregerere. If you are watching, please forgive the person. Vicky King, how are you?
anzi ndiregerere haana kuisa namba dzokufona but ati ndidini ndiregerere okay pane ari kuti iye okay ndinonga ndichingoverenga ma message just right the message uchingonyorera ari kuti iye hai chete ndinokumbirawo kukweruregerero ku ex boyfriend yangu yakandibatira ma message okay handimbonete kufona ini nyaya ndodzandinoda unongonyora nenhamba pasi uchingonyora nenhamba pasi hapana kumbotaurwa zita remunhu ba hanzi simaipsi ah vanoda nyaya Alo, maswera sei? Alo? Maswera sei? Maka simba ya lezi. Tiripo, yeah. Tiripo maka diyo. Ndinonzi mwosha from Facebook. Ndineo message yenye adi inayo. Alright. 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 Message adi inayo inoti. Alo, tete, maka diyo. Ndineo, ndino kumbira orure gerero. Ku ex boyfriend yangu yakandibatira ma message. Ah not aura zita kuti ndiani ameno kana mchiziva kuti who is the person. Izi okay. Matini ndimanje. Ndati ndonzi mhosva anoita ma skits pa Facebook. Ex boyfriend, I'm not ex boyfriend. I can't debate my message. Yeah, you know, some guys are thinking that you're going to have the cash to support it. But to pass it, I'm going to have to take it. But what I'm saying is, in any scenario, you don't serious about doctor or a partner, but because the government will see such sugar papers, so because we eka what's up like. The phone to go on, but I don't know, me, I keep that said that. Okay, no, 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 Yes. Okay, saka imimi kana maka yeka account yake, that means you didn't trust the girl. No, the thing is, Then you can't go back to the house. I can't stand the law. Oh, man, my mood to picture. In the middle of the fight, there's nothing to be other than a picture by that. Yeah, so the girl was zero. But the one decided to come with the wrong. Max asima mure makamure girega nonti makangu batirira pa makanga makabata ipapo. The thing is in inango sinokwanisa kumuda that I forgive and I move on. Ndinokwanisa mini it's not coming from your heart. Uri kungotiwa because tiri pa Facebook. Madi Urukuti the thing is munomuudza kuti it's not coming from your heart. Taura zviri pamwe pakumoya wako urikuregerera kana kuti hausikuregerera. The thing is chakaitika ndechekuti inini don't blame ndega pachangu because ndini ndakamhanya kuda kurora munhu wanganisa tinganyatsoziva kuti ari kubva kupi. Because ndana muchuzo nemwoyo wangu wese ndichida kuita mudzimai wangu but I just forgive because I move on with my life because I can't marry. Okay. But I forgive her. Alright, that end. Okay. Alright, my dad was. Argo titare keira. Rekatiteng zoke mu inbox.
Hans, okay. Makadi itete, ndakakanganisira friend yangu. Yangu nekutaura nyaya dzaandiudza kune vanhu vaitaura. Mumuti, hanzi na Pretty, I'm very sorry. Mukudzei. Okay. Nyaya dzacho munoita muchitaura kuti tihwe kuti chii. Toda kunyatsa kumboti chii chinomboita kuti vanhu vatadzirane. Munoita muchitaura tinzwe kuti chii. Zvisinei rega tifone tichaihwira ikokoko. Tinoihwira ikokoko. Munotaura kuti ndingi ndakamukanganisira chakati. Nechakati nechakati. Nai. Welcome to voicemail. Leave me a voice or fax message of. It's not, I'm very sorry. We lost the other one. Takwenda upa next. Okay. Okay. Katende pa next. Tuenda pa next. Pa next. Okay. Makadi itete. Ndikumbirirewo ruregerero kune ex yangu. Ndakamuudza mashoko anorwadza. Nekuda kwa kutonhora kondomu rakadambuka iye akapedza muka mwadzi. Okay, makadi itete ndikumbirirewo ruregerero kune ex yangu. Ndakakuudza mashoko anorwadziwa shona yacho. Nekuda kwa kutonhora kondomu rakadambuka iye akapedzera mukadira. Okay. Let me call. Inonga ine juice nyaya. Let me call. Tiwe kuti zvakafamba sei. Hauna kuisa country code. Hauna kuisa country code. So I want to know kuti is it local number or international number. Please put a country code whenever you give me a number. So that tinonzwa zvakadini. Zvakazara. Give me a country code. Let me try if it's local number. Let me try. Give me a country code. Give me a country code. Hello. Hello, Makadi. Nasimba Makadi yo. Tiripo Makadi yo. Nditi nashi. Yeah, nditi nashi. All right. Ndine message yako kati nashi. All right. All right. Alright, ini ndinonzi Mosha TV wepa Facebook anoita maskits. Alright. Okay. Message yako. Oh, Makadi iko naite te Mosha. Ndiri right, uri right here. Iri right. Ndiri right. Okay, message yako inoti Makadi itete ndikumbirirewo ruregerero kune ex yangu. Hanzi ndakakuudza mashoko anodini anorwadza. Nekuda kwa kutonhora kondomu rikadambuka here. Aminu andanya sopa bata. Aminu chichaka etika. Ai, chaka etika ndisho kuti zvemiso. Takati tiri papo nde tete. Kwendo mundo badati ira dambu kasa kabezi. Aka bata mraini. Kwa kutuza chi mashu kumagara mawe makupu tusha yu. Kwa kutishi. Saka nini ndakapinasa mwone mashoko, saka rudoko kapa wangu mjigrawe papo. Saka nyaye ndo mbeye kwa papo kundu mbradambuka. Kundu mbradambuka ite nimeje tete mno shiziwa sibe bakata ura mashoko makuku tuche. Okay. O saka yenge rinyaye kundu? Sosa? Yenge rinyaye kundu? Iye, nyaye kundu. Kutamuka kwa kundu. Saka munoti kudii chiji, muru kudii, muru kule gira na ere kana utichi chakaitika, nyaya kondo mduwe ya muka tisakumena na shua. Baby, ndi rakata tozi makata, mashaka manji kona utule kule tozi ndakato wana mumu. Oh, wane hako mumu wawa nae?
Alright, zvakanaka. I think anenge azvinzwa kuti ndo zviripo overtaking yakatoitwa ruregerero asiwa muregerako. Wow, alright, zvakanaka. Thank you. Okay. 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 Hello, ndokumbirawo mufonere girlfriend yemurume wangu. Ndakamuroya asi ndakunzwa tsitsi. Hi. Hi. This one is the juice one. Hi. Hi, let me go. I can't wait. Okay. Okay. Anonzi blessing. Okay, ndinokumbirawo mufonere girlfriend yemurume wangu. Ndakamuroya asi ndakunzwa tsitsi. Okay, anonzi blessing. Okay, the juicy one. I can't wait. Let me go. I can't wait. Oh. Anzi vi asi mhosva yatove cream. Hello, Magadi. I'm okay. How are you? I'm fine. How are you? I'm very much okay. I'm fine. Is this Blessing? Yeah. Okay, you are speaking to Mosha. Mosha TV from Facebook. Oh, okay. My boy. Ndino fara muri right here. Ndiri right. Ndine tsamba iri panapa, Blessing. Nothing? Ndine tsamba iri panapa. Tsamba. A message. Yako. Message inoti hello, because iye zvine zvindiripa live ndirikutaura show inonzi forgive or forget, either you regerera or you not regerera. Hello, ndokumbirawo mufonere girlfriend yemurume wangu. Ndakamuroya asi ndakunzwa tsitsi. Anonzi Blessing. Anotaura zita. Handizivi arungoti ndinotirira mameseji ari kupinda apa. Handizivi kuti makatadzira nei pamwe inyaya yemurume. Amino kana munhu wacho uri kumuziva kuti ndiani. Mira, Mira, hold on, hold on, dear, and deep following Yako. Chicha Gai Tiga. Waham Gamchira got out and Kazwa. I mean, Okay. Uru blida. Umaguni kwa kabati roka ita shabu. Okay. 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 I'm just following. Saka yo rumuregerera here. I think we are ndiregererewo.
Angle channel ya shandisa akawia kataura nini the mouthpiece of the Zimbabwe. Aruti ndide kireri. What's your point? What's your view? Uruti udi? Okay. If you are watching, hanzi we are taurani fair, tipedzirane. Aiwa, thank you so much for being here. Tatenda zvangu, let me drop you dear. Tatenda zvangu. Aiwa, ari kutaura kuti uyai tidini ti okay. Okay, hanzi makadi itete ndikumbirire ruregerero. Okay, hanzi shona ma 1 ndamboi weringa. Ex yangu ndamboi weringa. Uya anobva ati hai tete ndikumbirawo mundifonere mundifonerewo mukomana wangu kuti ndakumuda back anonzi Joe ndakango munyararira nenyaya yekusanditaudza in time. Okay, namba vaisa zvikanzi ndoda mumubvunzewo ane umwe musikana here. Okay, I have all the air time in the world to follow the juicy. I'll follow them. Isai my country code, please. Put country code so that I know kuti it's plus what? It's plus 27 or plus 28 or plus 2 what? So that I follow up in time. Okay, let me call. I have all the time in the world. Don't worry. Hello, Magadi. Tiripo Magadi. Tiripo. Murutaro na Mosha TV. From Facebook. Hello, man. Na Mosha. Alright, alright. From Facebook. Hey, ndiri right, muri right. Ah, ndiri right. Ndine tsamba yako kashamwari. Tsamba ye. Message. Yeah. Ndine message yako. Yeah. Okay. Iri kuti iyo. Ndiri pa live. Hai tete. Ndokumbirawo mundifonerewo kumukomana wangu kuti ndakumuda beki anonzi Joe ndakangomunyararira nenyaya yekusanditaudza in time kubhandisa namba hana kusazita manje handichaziwo kuti who is who imune asikana wanga imune andruti andizivi kuti who anombonyura zita saka hanzi musamudza namba. Alright, now mudza namba. Handitauri ma phone number yavanhu pa live. Okay, taurai menu kuti asi makanganwa. Okay, ari kuti iye. Alright, rega ndidzokorodze. Nyaya iri panapa ari kukumbira forgiveness. Saka auya through mouthpiece yamaivhai. Ari kuti iye, hai tete, ndokumbirawo mundifonerewo kumukomana wangu kuti ndakumuda back hanzi ndokumbira mufonere kumukomana wangu kuti ndakumuda back anonzi Joe ndakamunyararira nenyaya yekusandiudza in time kobvaisa namba zvake dzake kuti ndikufonere kuti ndikukumbire regero saka ndikuti uri kumuziva here ndizvinzi ngoma zvakanaka kana musi kumuziva zvakanaka wena. Let me go to the next chat. Pakanaka. I'm very sorry, dear. Watadza kuzikanwa. Amenu. Emi. Yepapano. Alright. Muchinyora ma message. Okay. How are you, Tete? Ini ndakarambwa nemukomana uyu anonzi. Alright, uyu ari kutaurawo apiu yake. Inini hai Tete. Inini ndakarambwa nemukomana uyu anonzi Kendrick. Asi ndichikumuda, ndomufunga every day. Is it part of our show? Should I call Kendrick? Let me do you a favor. Let me give you a try. You might win this guy, Beko. You might win him, Beko. You never know in this forgiveness and forget show. You might win him, Beko. Chai. Oh, sure. Phone. Gandhi mufonere. Ndimuti asi sorry.
na matura hair time is up and I sorry sorry na kutadzira. Hello. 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 I'm fine. How are you, say? Good. I'm fine. You speak Sean. Pardon? You speak Sean. Yeah, how is this? All right. Muri kutaura ona anonzi Mosha TV wepa Facebook. Hello, Danny. Mosha TV wepa Facebook. Mosha TV. Mm-hmm. Hey. Ndineo tsamba yenyu madhi yenyu yandinayo. Pandine tsamba iri kuti hi, how are you tete? Inini ndakarambwa nemukomana wangu Kendrick. Saka hazi ndiri kukuda back. Ndiregerero kana pane chandakatadza. Hazi chii? Hanzi ndiri kukudawo back ndiregerero kana pane chandakatadza. Hanzi ndinokufunga every day. Nani? Hana kuisa zita. Nani? Ndoto zvandiri kuti ana kuisa zita ungodazi makarambana saka hamusi kumuziya munhu makarambana naye. O atazi ati chanyora kuti? Anyora kuti ndiregerereo ndiri kukufunga every day. Hey. Hanzi waka orati hi, how are you tete kanzokorodze? Ndakarambwa nemukomana uyu anonzi Kendrick. Asi ndiri kumufunga. Ndichikumuda. Please tete, ndofunga, ndomufunga every day. Saka tirikuda kubvozi sinasi tutanya kuregererana kuti pane chaka kutadzira here kubva mudaro kutsinya kudaro hauna kumuzwira kutsitsire. Ndianiko? Amani chikune zavanda kandichana. Hauchazivika. Hauchazivika. You see? Zima, zvakaoma. Alright. Rega chimbofunga kana ndikatsaona mama machatsi ndichadzoka chimbonyatsofunga deep thought wakasiya zvisina tsarukano. Aiwa, mukona kuti ndipire. Eh. Ndiro neya dzangu kune ya tete. Alright, it's fine. Let me get back to you kana ndani sita. Kutoziva kuti makarambana. Jesus. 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 Hey, this word is wicked. Oh. Okay. Okay. Ah, this wicked is wicked. Oh. Okay. Hi tete. Please call my husband and help me to ask for forgiveness. Ndakamubata kola last weekend. Ndakatsamwa ndaona message isina kundifadza. Hide. Okay, anonzi innocent. Maibata murume kora sei kuna ivedu we. Ah, maibata mumwe kora sei. Okay, let me airtime is there until airtime is finished. I will call for my life. Up a voicemail. I've tried my best. Okay. It's on voicemail. Saka ayaramba. I'm very sorry. I'm going to the next number. It's going on voicemail. It's going on voicemail. Okay. Ndinokumbira umufonere musikana wangu kuti hanzi nemukomana wako ndinokuda. Mumubvunze kuti mukomana wako anonzani. Izozo I can't do. Izozo I can't do. Angona. Andikwanise ngona. Andikwanise kuti show inozopera vanhu vakunetsana. Me I can't. Ndokumbira mufonere musikana wangu kuti hanzi nemukomana wako ndinokuda. Mumubvunze kuti mukomana wako anonzani. Izozo handidini. Andikwanise. Andikwanise izozo because. Yeah, unokanganika ukagwadziwa iwe. Unongwadziwa wakanganika. Rega ndiende zvangu kune vanonga vachiziva vanhu vavo timbonzwa kuti zvakadini.
Okay. Hai tete, ndinokumbirawo mundikumbirire ruregerero kuna mama Brenda. Ndini ndakatora mateki avo eNike avaitsvaga eRed. Izvezvi ariko kuno kuPalm Ridge. Ndine hangu mukadzi watatenda. Ngavauye vatore bhutsu dzavo. Ndakavatengera itsva. Ndaiva ndashaya chekupfeka kupati kwaAbigail. Alright, ari kuti hanzi ndokumbirawo ruregerero. Hei, hai tete, ndokumbirawo mundirege. Hanzi, hai tete, ndokumbirawo mundikumbirawo ruregerero kuna mama Brenda. Ndini ndakatora teki yavo yeNike. Aitsvaka eRed. Izvezvi ari kuno kuPalm Ridge. Ndini mukadzi watatenda. Ndi wakanga adini. Rega tifone tizwe juicy. Rega tifone tibate kunwa kuti chii chakaitika? Chii chakaitika pashangu yeRed? Aiwa zvinowanika. I love kuti you come forward. Kukumbira ruregero kuti aiwa shangu dziya dzandakaba dziya dziya. Dzandakatora dziya dziya. Ndiregererewo. Rega ndifone. Mira chone ndakutora. Ndotora namba ndidzise madayoti. I just want to copy the number. I just want to copy the number. Dial. Okay, dial. Father? Alo, makadi enyu mama. Father? Alo, makadi mama. Mungu Tiripo makadiwo. Ndinoitwawo Mhosva TV. Wepa Facebook. Ndinonzi Mhosva TV wepa Facebook. Okay. Ndinewo tsamba yenyuka yabva kuna anodzani mira itoni. Yabva kuna mukadzi watatenda. Tazenda upi? Warete gati kuwerengere tsamba yacho iri kuti hai tete ndokumbirawo mundikumbirirawo ruregerero kuna mama Brenda. Ndi mama Brenda. Yeah. Ndini ndakatora mateki avo eNike avaitsvaga eRed. Izvezvi ariko kuno kuPalm Ridge. Ndini hangu mukadzi watatenda. Ngavauye vatore bhutsu dzavo dzandakavatengera itsva. Ndaishaya chekupfeka kupati kwaAbigail. Izvezvi dzitoripo bhutsu dzavo. I know it was a present from Daddy John. Please forgive me, Mama B. Hamukwanisi kundisendera here kuinbox yangu yekuFacebook. Okay, muno ameno. Handizozivi mati. Munhu wacho hamusi kumuziva here ari kutaura kuti ndakatora bhutsu dzenyu. Handisotombozvinzwisisa ini bhutsu dzangu handina bhutsu dzandakamboshaya. Alright. It's fine. Uregani dzokorodze futi. Hai tete, ndokumbirawo mundikumbirirawo ruregerero kuna mama Brenda. Ndini ndakatora teki yavo yeNike. Aitsvaga eRed. Izvezvi ari kuno kuPalm Ridge. Ndini hangu Mateki, anzi mateki oro sketi. mateki bhutsu. Zveredi. Okay. Ameno. Rega tinzwe. Kana musi unoziva, then we go to the next caller. Kumuziva nzi kumuziva mukadzi watatenda anonzi Catherine zvemaibhi. Aiwa musa. Atinyora kuti my mama B anyora. Ende ndiye munhu anondichiedza kuti mama Brenda tatisha muri kutaura ikangezvekuzvinzwisisa ini. Chitarisai bhutsu dzenyu mumba kuona kuti dzakakwana here. Munongobata ipo papo. Maona kana dzisi mumba mozondibata. Asi dziri kuzadzi chimomba bhutsu. Ndosakadati nhamba dzangu idzodzidzi dziri paWhatsApp. Kana mune WhatsApp you can send tsamba yacho ndosa kuverenga because dzekuverenga inini mucha zvekushedzera. I don't Alright, understand anything. it's fine. I understand, mama. Munogononga musunzwisisa. It's fine, mama. Mati? Ndinonzi Mhosva TV wepaFacebook. Unoita maskit. Unoita mavhidhiyo. Oh, ndiye kuTikTok. NekuTikTok. Okay. Ehe.
Alright, mama tarisa yenyu. Sure. Vanga vasitomboziva dia kuti butsu hamuchina mumba. Ai vanga vasitomboziva kuti okay. Hai tete ndine mukomana wandinoda asi iye. Okay. Hai tete ndine mukomana wandinoda asi iye andinyatsoziva pari hatisi kupindira zvelove life. Tokupindira zviri kutaurwa forgiveness. Hai tete ndokumbirawo. Okay. Okay. Regati scroll it down. Okay, Tete, please try again. Okay, that try iri kuti voicemail. Saka voicemail. Okay, hi auntie, please call my ex for me. Kuti andiregero because ndakamubata nekuseri kweruoko. I'm now regretting it. I can't move on because ndiri kuregret. Nyasai kunyora nyaya yakazara ndizive.com kuti makaitei so that iye zvinezvi munhu anonga andibvunza kuti ko ndeupi makawanda saka munhu akazondibvunza kuti ndeupi. Pedzisai nyaya dzenyu kana mukanyura ndakamudai dai dai. Wakamubata nekuseri kumahoko wakadini? Wakamuromba ma here kana kuti wakamuita sei? Try to explain. Hai tete mhosva, ndokumbirawo mundikumbirire ruregerero kune mukomana wangu. Ndakamutsamwira nezuro ndikapopota kuti anoputa fodya. Ndaimubvunza achiramba anonzi beto namba yake. Okay. Copy. Regatinzwe kunawe. Saka maipopota kuti munhu anosvita fodya. Regatingonzwa zvacho akuregererei tizwe muri pano muchitaurirana. Vamwe vanotorara vavese nenyaya yangu nhasi. Regati foni tobva tataura meseji yacho tisati tadini. Very sorry. Namba yacho iri pana another call. Saka we are going to the next number. I think two only numbers, then okay, we are good to go. Two last numbers, then to bata vara show. Hai tete, ndinokumbirawo mundifonero mukomana wangu. Muti hanzi sorry, ndakamurova mbama ndaona message mufoni. Muti hanzi I still love you, anonzi Dylan. Hai, izvi zviri risiki zvekutaura kuti musingazotauri kuti ndiwani. Rega ndizame zvangu. Unokanganika padiagram zvikatoita imwe nyaya. Unokanganika kuzi ndiwani wakarova mbama. But anyway, let me call. I want the juicy. Lines are currently busy. Please call again later. Hanzi currently busy. Saka inini andichadi. Okay. Saka inini andichadi. Andisina kwandichaenda kwakawanda. Thank you so guys for being on my live. I really want to appreciate you so much. Thank you so much guys for the wonderful night. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.